zvinoshamisa muno munzvimbo muno. Aiwa, hakuna zvinozodaro. Hazvitomboiti zviya zvabamunini ndakatozviramba kubva kudhara zviya. Eh. Hazvitomboiti kana. Eh. Ah. Sabhuku. Hezvo. Ha? Kuno pamuri? Ndiri pano. Mukuita sei pano? Papi. Help myself. Kuri sei? Batsira kwakanaka. Ah, Timirire nechekure. Kune point. Ko muri kuendepi ko makansela nemaMP? Sabhuku ini handisi kufara. Inda. Sabhuku handisi kufara. Imimi ndimakanditi jinda inda ukonteste uti kuvhotere semwana wamuno. Anoona manje? Eh. Ndakuno ndinobva kuvenga mavhotsi averengwa. Arahwa mavhotsi. Ini handina kana vhotsi. Eh? Zero kudai so. Hauna kana chii? Bamunini vangu uyu. Eh. Ndinobva kutomuudza izvo. Kuma. Handina kana kundivhotera. Iwe wakavhotera ani iwe? Ha inini sabhuku inini ndakuda chokwadi. Ini handivhotere munhu asina forward. Handivhotere munhu asina uruzvi. Handivhotere munhu asina democracy. Toda munhu anoita kuti budirire muno munzvimbo munomu. Iite. Toda munhu andovhotera ini. Handivhoti kungoti chero ndavhota. Ah, ndovhota zvine uruzvi. Wo, saka iwe wada kuti inini sasabhuku nemhuri yangu ndombaionekwa ndichifamba kuti gidi gidi ndichinovhotera iwe munhu usina uruzvi, munhu asina democracy, munhu asina budiriro, munhu asina development munomu ndozvawaida. Iwe wakanyatsoona kuti iwe hauna direction, mukadzi wako akaona kuti hauna, vana vako vakaona kuti hauna, bamini vako chaivo ava. Jozo aona kuti hauna. Ona kuti ini sabhuku ndimba inomira pamberi paye kuti ndauya kuzovhotera munhu usina asina nhingiri. Handina kuona ndozvandiri kutaura kai. Ndachi ndiri kutaura zvinhu kwazvo kai. Handina kuona.